Nelson Chamisa anozikanwa kuti is the people's advocate. Nelson Chamisa anozikanwa kunzi aiwa ndo choice yevanhu kana dziri nhau dzematongerero enyika. Panguva inoi Nelson Chamisa apinda muchaos yakanyanya. Panguva ino kuchionekwa kunzi vanhu vaimusapota panguva inoi vakuita vachimusiya nokuda kwema revelations ari kubuda pamusoro paNelson Chamisa. Zvarapida mashoko ari kubuda achitaurwa pamusoro paNelson Chamisa nemacritics eZANU-PF, macritics e2030 vanyatso kuonekwa kunzi these people vari kunyatso kumira vachiva vachiti no to ma-constitutional amendments. Now vaya vachiti why is it Nelson Chamisa is silent about the ED2030 agenda. Sarabida mashoko anobuda achitaurwa pamusoro pa Advocate Nelson Chamisa nobva subscribe like button on the bell icon. Chipomusaro anobuda nyora chiti Nelson Chamisa was bribed to remain silent on ZANU-PF's ED2030 agenda. He is behind Cap 3 long time ago. A plan to extend President Mnangagwa rule chawanirwa chino kare. Chino ichi kutaura kuno ari kuAmerica. Mwana wake anodzidza kuAmerica. Mukadzi wake anogara kuAmerica. Ndo mashoko ari kutaurwa panapa nachipomusarurwa. Most of the people aiwa tona tisingazivi zvedu about his family, but mashoko ari kutaurwa nachipomusarurwa panguva inoi they might be true. And panguva ino kuchionekwa kunzi pane mamwe versions dzimwe nhau dziri kulika nemaconversations anyatso kuonekwa kunzi aiwa nhau dzinenge dzichiitika pamarallies vanhu vachiva vachikriticize ZANU-PF kana kuita sei hadzidzo dzakakosha. Zvinhu zvinozoitika behind the scenes ndo zvinoonekwa kunzi ndo zvinozodetermina the future for our country. Panguva ino kuchionekwa kunzi Nelson Chamisa is not active panau dzema-constitutional amendments. Anongoposta maquotes, anoposta ma-messages kana kuri kuresista anokuresista online. But panguva ino tiri kuona people they are facing intimidation and assault ma-public hearings vachiva vachiramba the constitutional amendments. Tiri kuona kuti the man is not visible, haasi kuonekwa pa these gatherings. Pinda comment section medu dzafungira aim uri kudi pamusoro pechituko ichi. So subscribe or like, chita on the bell icon.